Right. Chinyanda Sophia ndiwe Ruzulu Peter. Ndisazwa kuti nyaya iyi changamire yadzoka sei muno. Nyaya iyi yakauya musi wa 12 mwedzi wapera, asi akanaudza munyaya iyi muno ndi Moses Jack achidaidza kana kuti kusungisa Chinyanda Sophia. Nyaya yanga iri yemunda. Moses akati ndakatengeserwa munda 13 April 2022. Akati munda ndiwe wabereki wakafa, ndikamupa $800. Akandipangidza munda, tikaita agreement of sale. Pedzi hanzvadzi yake payakazvinzwa akabva aramba. Pasabhuku akati tangai kupolisi, hapana zvakafamba, ndinoda mari yangu 800. Uyu Sophia uyu akataura kuti ichokwadi ndo zvakaitika. Pane hanzvadzi yekwamaiguru pamunda ipapo. Ndoshaga kuti ndikati anondoita kuti abvise hanzvadziyo kuti uyu apinde handiti nekuti akadya mari yake handiti. Saka chii chaita kuti munzwe ndiyo saka munzwire chii rekadini ndauya nenyaya yangu pamusoro pangu na ndakatengesera jeki munhu. Jeki ndiye uyu? Jeki. Uyu ndiye ari kurambira pamunda? Uyu ndiye Peter, mwana wemunin'ina waamai vangu. Ndiye ari kurambira pamunda here? Wawakatengesa iwewe? Mwana wemunin'ina waamai vangu anoti akatsvaga baba wake akawawara, akamboenda akanogara kwasana ambadzoka pamunda wababa wangu. Asi mwana wemunin'ina wangu takakura tese kwasekuru, asi akazotoka kwasekuru kuya achizoya kunondimanidzira pamunda wababa wangu. Baba wangu wakashaika, tsamba yese yesabhuku yekuti munda wake ndakasirwa nababa ndinaye sabhuku makaya. Kwasabhuku murungu takambotongwa naye Peter pamunda pababa wangu ipapo. Tine wakanditengesera munda wekwachirungu, akabvuma kuti ndobvuma kuva, asi ndakarima chibage changu ndichabva muna Juni, asi haana kuzobva. Ndichiramba ndichienda kumubvunza, mambo akaramba achinditi handisi kubva pano, iwe uri mwanasikana hauchitongi, uyezve ukaramba kuchiya pano uchakutema dii. Ndozvakaita kuti ndizoende kumapurisa. Kumapurisa nyaya yangu inofamba zvakanaka nanhasi haisati yapera kumapurisa. Ndosaka Jeki azokwanisa kuuya panangu kuti azotisungise nyaya iyi. Iripo ichokwadi, munda uripo asi rugara mwana wemunin'ina waamai vangu. Asi baba wake anawo, anokuziva kumba kwababa wake. Unokoramba achindimanidzira pamunda wababa wangu. Ndochicheni chako. Zvokutaura tiri kurambira pamunda pake uyu. Ipapo ndinokupokana nako ishe. Kupokana kwangu kwakamera kwakati. izwi Kupokana kwangu inini kwakamera kwakadai. Hongu mwana wamaikuru wangu, umwe wamai vangu, tikuramba. Takagara tese kubva achitozvarwa. Inini ndini mukuru kwaari. Pamusoro pake pane hanzvadzi yake. Hanzvadzi yake yakafa. Kufa kwayakaita, inini ndakazoenda kundobata maoko, afa hanzvadzi yacho. Nekuti akaibva uri mutsesandi, ini ndobva ndazoenda iri mani. Ndaenda iri mani, ndakasvika ndikati tibate maoko, ndikabata maoko ndakasvika paina mambwa wake. Munda uyu wanga uri wani wehanzvadzi komana. Hanzvadzi yake uyu? Hanzvadzi yake yemudumbu make mwechii. Saka ndaina kundobata maoko, inini ndakatotaura ndikati ona mwana wamai anonzvani hanzvadzi yake Levi. ungana unobata maoko aLevi. aLevi Chinyanda. Ndobva ndati ona mwana wamai, munda uno ndo uri kuti Chinyanda handiti. Zvikanzi ndikati ona inini handigoni kuti ndikutongere munda nekuti munda wani wehanzvadzi yako. Ndobva kuti Chinyanda ende ndopana baba
Chandinongokutaura ndechekuti pane aripo ane sene mekuti Chinyanda ari pamhirapo ihandadziwa ndisisi wake ari pamhiri padhireka. Iye ane kodzero kuya achigara pano achichengeta munda kusvika wana wadini wakura, wana wemufi, kuti zita risadini risarowe. Ndobva tabvumirana. Ndikatotaura chairman waimomo. Chairman akati aiwa wakuru zvamadini zvamataura ndizvochi ndizvo chaizvo. Zvikanzi right. Asi kusati kwapera kunga mwedzi tichibva ipapo Marata epamba ipapo akabviswa akadzikisa umba kwake. Marata emwanakomana ihanzvadzi yake ndobva aendesa umba kwake. Marata madhofurema nemaendofurema zvese zvepamba pebhadini vatakura vaenda nazvo. Inini ndakatomubatsira kutomuperekedza ndokuti ndokaenda kundogarani baba, ndokuti baba wangu asisauri. Ndamuperekedza paya ndobva ndandosiya baba wapanzvimbo. Ndikati baba ndadini ndakuperekedza kuti ndione kuti ndo zvedere pamadini pamwayo uzondogara pamba pemukwasha. Zvikanzi aiwa ndopandari zvakanaka. Hakuna kupera mwedzi munda iwoyo bvaandotengesa, munda wehanzvadzi. Asi pane wana mukadzi uyu murume uyu kufa kwakatoita akasisa mwana. Ane mukadzi wana watu ndio wanafanya kuomblena kwa wana ndio waifanira kuomblena uyo unokomblena papi ayo inini ndikutaura pakuti ayo iwe unogokomblena zvino zviri zvako here waifanira kuva wachikomblena achitaura izvozvo ndo wana wemukadzi watu vari kutaura kwete iwewe ibvapo pamunda ipapo warikoita komplaini ndo watu vari kutaura iwe munda ndewani munda ndewa baba wangu wanonzi Bernard Chinyanda. Netsamba yakwasabu. Iye Bernard ndo urugara naye. Bernard Chinyanda ndiye baba wangu ari kuMalawi. Ndo urugara nawo wakuza. Baba wangu asingaoni. Wangu wasasaone asi wakazoshaika ndanawo ini. Saka uyu mwana wamunin'ina wamai ana baba wake nemutupu wake nesenemu yake. Ini ndiri kurwira zviro zvababa vangu nhaka yababa vangu. Iyo chaunorwira chisiri chako sei kana iwo wacho vari kutaura ngauyo warwire vandise kutaura tsamba ina sabhuku iwe kuti munda ndewani ndewababa vako noti kuti ndeuyu mukomana uri kutaura ende iwewe hautomborwi munda iwowo uyo pane mukadzi newana handiti ndio anofanira kuti vauyo warwe natete wako iwe unoendapo une ukama hupi naye. Inini zvakaitika ndezvokuti inini wakatanga kugara ipapo it was 97. Aiwa kunzigara zvino batandogara tese nababa ipapo. Akunzigara hapasiri pako enda kumusha kwako ibva pamusha pe1 kugarapo hapasiri papapa wako hapasiri pehanzvadzi yako hapana ukama hwainawo awa ndo wana Chinyanda handiti iwe uri mozisani Ita ruzuru reseneme kwamai kwatakakurira tese naiye kuzoziva pamunda apa akatopaziva nekunge achitiza kwasekuru achiteera kuuya azogara nababa wangu pamusoro pekuti vana mai vedu vangu vashaika baba vangu wakaenda unoita ugariri vachigara pamba pachezvarapo waruzururo ipapo iye seneme kuti ruzururo ndeekwamai kwatakakurira tese. Inini ndine yangu yekuti Chinyanda chitupa changu ndechekwaChinyanda. Inini ndiriwe kwaChinyanda mambo nemunda wababa wangu. Anyanyiri pachena yapere ndatoingira kwamaira saka uri kudei kumba kwamainingira kwamaiti baba wake anawo akawatsvaga akawawana anotofambidzana nehama dzake zvatinoziva akamborwara akarapiswa ikoko ari kwamudhari zvandinotoziva ini ndofunga baba wake anawo chitupa chainacho ndechepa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 p
month nekuti takasoibhiribhira kudhara awaona kuti walime Oktoba watononga watatake kuti maNovember takutokoti Oktoba uno yachipera unokwanga wabva uyu auya alime pamusha pako auri kuishanje dzisiri dzako akatoita nekufutsa dzimba dzababa wangu dzadziripo akawakadzake nezvidhina zveimba yababa wangu ishe ndaikumbirawo ipapo kuti ndibvunze dzimba ipapo ndaitokumbira kutoti kana imimi
muine mupurisa anoda kundoona kuti dzimba dzari kutaura kuti dzandakaputsa yeyo nepane stendi yababa wake nepari kutaura pacho pandikugara inini ndokuratidza kuti ndi apa pandikugara inini ndakagwana wamago chindomu Peter wanova ndowangu wari baba mukuru wangu inini ndo wakauya wakandipa munda iwe kusvika pari nhasi wamago wakafa wakandisiya ndiripo wakatondipa netegi yemunda iwoyo wakandiratidza kuti munda uyu unobva apa uchisvika apa Peter baba wanga wanga wasimukwadzokwera kupurasi panyaba chimbomira ivhungira mambo pasi pasa pana sabhuku ndiri maneja wewo mambo waona tsamba yabva kuna sabhuku wavo iri kutaura kuti munda ndewasofia ende hapana zvinopfuura ipapo iwewe regedza kubatirira munda uchibatirira vana vaLevhi naLevhi mukova nemunini asi hakuna ukama hama yaLevhi neuyu nevana vake kusabatirire vana vaLevhi hauna akanawo mambo wati ibva pamunda zvatopera ivhu ravo havasi kuda naro akawaka pamunda penyu here inini chakazondipa kuti ndiwake ndechekuti ndakanga ndapuwa permission nemuridzi wemunda muridzi wemunda ndimago chindomu akatofa baba wake wakapuhwa munda yeze tingati kupuhwa kwakaitwa wane imwe nekuti waona kuti iwe wadyiwa wakutanga imwe Hakusi utapa uchita munda ndewaLevhi izvo zvakuti munda ndewamago munda waLevhi ndio uri kwamahwani kwete apa baba waLevhi ndio uri kwamahwani waakatengesa ini handi murupa wake uyu munda ndewe kwamago kwachindomu ndo waridzi wemunda ndo waridzi wemunda uyu akazoziva pamunda pababa wangu kubudikidza nababa wangu wakapiwa munda namago iyeye chindomu ari shamwari yababa wangu uyu akatobva kwasekuru kwataigara kwaruzururo kumba kumusha kwaamai vedu ndobva auya kuzomanidzira pamunda pababa wangu nekuti baba wangu asati wane munda tese taigara paruzururo kwasekuru saka baba wangu akazowana munda handizivi kuti sabhuku murundo takatongwa nyaya yekwasabhuku murundo ndofunga tsamba iri kutaura kuti right yapera tikarabe tichiita dhanura iwe takupa 1 month yekubva kana asina kubva munoya totopwanya up to 3 October anga asina kubva mouya totopwanya mototopuhwa komana unopwanya imba yake yokumusura ndine mubvunzo uri pako mama unenge wakubvisa mombe ukangosina kubva ku5:30 unenge wakubvisa mombe yekuti wakomana wayo wachipwanya imba yako up to 30 kana asina moya musa 1 tototuma vanhu ondopwanya dzimba dzake ko kana nyaya yacho yakamboenda kudare kwaMajor Street inozodzoka futi here kuno ichitongwa yamboenda kwaMajor Street ichibva yandobuda shure tipe judgment yaMajor Street yakaenda kwaMajor Street kucivil court irudi pepa racho kubvisa ichi judgment iripe ndiyo here ndiyo here ndakaura saka akaruza kwaMajor Street handina kuruza tsamba yakauya kumba kwangu ndikazotera ndikazouya neayo yaperezi but judgment yakazoitwa iyi default judgment inotene uyu aiwa ndikumuratidza waiona judgment ona iyo ndo judgment ndo judgment wakatongwa seko ukabuda mutongo saka undobva takupa 30 kana asina kubva moya motaura tokupa vakomana vanondoputsa chiimba unenge wakusirwa chikandirwa zvinhu saka watoona kuti vanobva voika aiwa isi nyaya tenda zvangu Chisungai.